Kusakana kwati kuita zvekare pano paHatari 263 kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara wotena on the notification bell uyezve malikes enyu akatikoshera zvinobatsira kuti video rineri ringe richifamba kune hama neshamwari vanenge vasati vaona this video nekuburikidza kulaika kwaunenge wangoita. Usaskipe video rineri kana wapedza kutanga wanzwa first story nekuti maupdates aya tikufamba nawo ari tutundu kuitira kuti muwani maupdates akangoti wandei pasame video. Nyanda nazvomuzora nhasi inyaya yakaitika kugokwe kunonzi iko kuchehanga ndokwakaitika chiitiko ichi. Ndinokumbira kuti zvita zvandinofunga mucomment section pamusoro penyaya iyi zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe kana kuti zvatiri kuitirana sevana veZimbabwe zvinorwadza, zvinokunda ngoma kurira. Umwe wachona hutsinye huri kuitika pachedu isusu tiri kuitirana hutsinye sevana veZimbabwe. Vana vevhu kuitirana hutsinye hazvina kunaka. Nyaya iyi yakaitika kuchehanga kugokwe yemurume uyo ari kubuda pascreen penyu. Murume uyo akaenda kuchehanga akanoba mugokwe imomo. Mukuba maakaita akatora grocery raikandwa revanhu reraundi. Murume uyu aba grocery raikandwa revanhu reraundi. Akaenderera mberi haana kugumira ipapo. Dai akagumira apa pakutora grocery zvaive nani, chikafu chinozoshandika hacho, asi akapisa misha yese yeipapo. Ivo vagari vepamba apa vaitaura kuti tainge takabatirwa pfuti saka takatya kusheedzera kana kurwisa. Vamwe vari kutorawo mascreens esocial media vari kuti vanenge vakachekedzerwa nepfuti yeshiri. Asi zvinorwadza, zvinosereresa kuti imimi maberwa grocery oenderera mberi futi opisa misha. Munosara muchirara pai nguva ino irain season, munosarira muchirara pai nemhuri kupisa maproperties ese ipamba. Inini saHatari nichange ndichikasika kudzoka nemaupdates makaisa malikes pathis video. Ndinokasika kukutsvagirai maupdates zvaitika kugokwe kuchehanga ndokwaitika chiitiko ichi. Ndokumbira kuti share this video kuhama neshamwari. Second update inyaya yakaitika kuBulawayo kuBurnside yemurume anoshedzwa nezita rekuti David Mujuru. David Mujuru murume iye anga aine 41 years. Murume uyu ane 41 years anga achigara nemukadzi wake. Pakati pake nemukadzi wake vakaita kusanzwisisana. Murume uyu aigara pamba apa nemukadzi wake naamai vake murume uyu nyakubereka. Achigara pamba apa murume uyu akatanga kuaccuse mukadzi wake kuti uri kundihurira nababa Brian. Zvese izvi zvaitika, proof yekuti mukadzi uyu aichita iri kunzi yanga iripo. Zvese izvi zvaitika, murume uyu akarova mukadzi wake zvichinzi iwewe nababa Brian uri kundihurira ende wakaenda kun'anga kuti mundiroye mese nechikomba chako. Murume uyu akarova mukadzi wake. After arova mukadzi wake, mukadzi uyu akaenda kupolisi achinoripota nyaya iyi. Aenda kupolisi achinoripota nyaya iyi, pakadzoka mapurisa nemukadzi uya vachida kutora musungwa anga ashungurudza mukadzi wake anova iye David Mujuru, muridzi wemukadzi. Vakasvika vakaona murume uyu akazvisungirira ari mugaraji namai vake. Zvinorwadza, zvinosiririsa. Tichingoti rest in peace kwavari, ndavazorere murugare. Asi mukufa kwavakaita vakasiya leta. Leta iri ranga rakanyorwa rakanzi: sara hako urarame, chimbofara kwenguva diki asi uri kutitevera mukufa kwatakaita. Chimbodanana nababa Brian asi handizvikanganwi, uchatitevera iwewe nababa Brian vako nen'anga yako. Ndinokumbira kuti zvandinofunga mucomment section pamusoro penyaya iyi kuti wakazvitarisa unozviona sei. Zvinhu zvinotyisa, zvinokatyamadza kuti iwe munhu azvisungirira obva asiya anyora leta rekuti newewo futi uri kutevera. So zvisinei, mapurisa akataura nyaya iyi achitsinhira achiti ikoko kuBulawayo macases ekuzviuraya awandisa. Hama dzadiwa, kana une brain yokuti kuzviuraya isolution, haisi solution. Unosiyira vana dziri nherera vasina vanochengeta. Ndinokumbira kuti zvatofunga mucomment section. Kuzviuraya kwakashata, hakusi kusolva problem kuzviuraya. Zvinorwadza, zvinosiririsa. Murume naamai vake vese vakafa nenzira yekuzvisungirira. Kufa usina kurwara hazvisi easy. Much love.